No matter how you imbai isiziva ndeipi Antoinette Musungate, they say Maitana, how are you? Perpetual Tarisai Masha. Oh, Myropa, thank you. Yes, sisters. Fraud. Fraud. Open a case of fraud, guys. Open a case of fraud. But my makeup artist, Murima fraudsters, my fraudsters. My makeup artist, usual. I'm not makeup artist. Is over. Very well, guys. Musa Zatika Masangana and the Papa and Richie too. The band is not to makeup. Motuka, hey, what? Guys, bags of Zatika. Hakuna mkadzaka shata guys. Hakuna mkadzaka shata guys. Hakuna mkadzaka shata. Unenge wagara. Usina mari kuta makeup chete guys. Tarisai Moni. Beyonce. Raburuka. Unayo. Kwa ya Andy Selina. No matter Andy Selina. This is not Andy Selina. Una wakundi confuse. This is not Andy Selina. This is Smelly. And one Avan Smelly. I was Andy Selina in case you are new here. Right. Love day. You should drink kutahura kuti. My fraudsters. My makeup artist. Guys, musanye beru mjudonza kwa kune mkadzi akashata. Hakuna mkadzi akashata guys. Look at me. I wish you, I hope you have a screenshot vaya mchitoro zvakadai. Mutoro wakazvakadai. Mwana ngotambira patita kangodai. Mutora ma screenshot. Mutoro wakatinge takadai so munokanda. Isi zvuma majera kukanda. Hakuna mkadzi akashata. Guys, unengosota ngoitwa makeup yako usatomboita low self esteem uchuzwa kunzwa chibagwe uri chidhura inema kana wango kokodzo ukangomongodziwa guys ukaitwa panel beating guys ukaitwa panel beating guys you look like this unengosota ngongodzwa kumeso ukangongodzwa guys kana mino yamoti mino inoiti twi manzwa inoita mforo muri kuzviwa inenge hanzi wakagezeka my size. Amen lolo. And today you are Asian. Thank you. Thank you Sisonya. Ayi waka munosakanaka zvakwa iveniwe musanye begonza tukwa kushata chi makambo mwana chisika muna kasika kati mufananidzo wangu zvichoti mufananidzo wake akagutsikana nawo akati munhu panyika cho nokuti wakatona kwakadaro zvokuikwa zvibagwe zvipi zvibagwe zvei. Hakuna munhu akaipa guys. Hakuna munhu akaipa. Munai mutizvikokodesa kwa Zimbabwe kwandi win. Don't win kwa Zimbabwe. Right guys, kune munhu ari the face behind this makeup. The face behind this makeup guys mu diaries. One of our own. Wakomana tine chipo pa diaries tine type dzevanhu vese. Tine chipo. Mu Midrand. Inozi Randburg. Arimona. Mu Randburg guys ndo manaitwa makeup ndo mandiri kudobva kunoitwa makeup mu Randburg ndichazoisa nikikiri. Hakuna zvibagwe faith. Hakuna munhu unoyi zvibagwe. Hakuna unongosati wari wakani wetwa inonzi panel beating meso iyi ukatiwa panel beating kumeso zvokwadi unonyazo kubuda zvakanaka onai anoona. Saka mu Randburg guys ndichakanda ma details ndichatonyaso zvitora picture yangu nema details ake so semunhu akachena guys semunhu akanaka kudai beautiful. Hey baby, am I not beautiful? I'm beautiful. Kiss me, guys. Chai, indi banda. Hongo andi wona we kwa hongo na style. Hongo chandikanga maka. Ndiyo mukanda pictures so ndakada iso guys. Mukanda picture kudai so wananto baiza. Hanmazona. Keep right at the fork. Kana guys ndikwenda kupati ndikwenda kupati kwandiri kuenda ku kitchen party ndo kwandiri kuenda kitchen party uko. Saka vakadzi vakakudezaini so kuti vakadzi musaenda kure yamudzidze zvinhu zvemudzimba andika muchididididi
handichanzi murira mavhisa ini makeup handigoni kubata naye ndotoigeza ndogeza ndikuenda kitchen party guys yemwe wedu kunomwe yesimaposa wenaro muzukuru wedu wafuma achitenda zvisingaiti ndinjukwe vedway thank you very much kune vese vakacontributa vakasumudza maoko avo vachitambanudza kupa hanzvadzi yedu anzani love ari kujera uyu wanezuro thank you guys thank you ari kutenda sinoziva kuti munhu anotenda anokupa imfaro munhu anotenda anokupa imfaro usingaiti ende atenda zvanzi sanamboona rudo rwakadai handisati nambozviona rudo rwakadai sanamboruona saka vari kugona guys kuramba muchisarambai muchikandawo ma50 rand ma100 rand they will make a difference anoona they will make a difference notle ukatopano beating unotonaka zvokutoenda vai mwana zvokuti vanenge vachikuti kushata unotonovanyasa totosvika uchidarika nepo chiti halo makadiko asikana uchidarika nepo pandiselirava kwanza nhasi mukuru kweka pazambia handiselira nhasi handisikuita nhasi handisi kutombobatika kana handisi kutomboda zvokugumiwa badze neni nhasi hanzi munhu wacho anogona aiwa anogona kethi anogona saka magaizi mumwe wedu zvokutodaro anomaona anoti asisimeli pesa pamunopinda muchobheki munova kuya ndichikuita imakeup inini anomaona saka mumwe wedu zvokudaro guys chatingagona kungomitira kungomusapotawo pabusiness rake anomaona ane mari prices akari very reasonable saka zvandichaita ndichazokanda picture iyoyo yangu ichi anomaona yemakeup vanhu vanoona ndichikanda mapicture every time guys musafunga kuti show off ini handisi munhu weshow off ndikakanda mapicture paya guys ndiye ndichitomaketawo zvandichitengesa ipo paya anomaona saka the only way ndotozvimaketera ndogana kuti mumwe munhu akakanda picture inogona kunonoka saka ndotopfeka ndoga zvandichitengesa ndoposta kuti vati vanhu vanoda kunditengerawo vachindisapota vadiwo vasapotewo please liam gabe ndokupa ndichesa zita munyatsoona ndanakiswa faith nhasi ndanakiswa zisingatoiti handiwana mudhayaris uyu guys mudhayaris uyu kumba kwake kwandatotiwa makeup yakadai saka zvinodadisa izvi guys kuna kuti tine vakadzi vanoshanda zvakadai anomaona onai zvandaitwa kumeso kuya kuti ndaita kunaka kwokuita sei saka chiisa madetails ake guys vari kuita mapati michato chichi ndiye munhu wekutora uchu onyatsokuyawo kungongodzai nguva dziripo munyatsokungongodzwa muchingongodzwa muchigadziswa pane beating muchigadziswa kumeso uku kuti munake thank you Vicky thank you takalani ndakurova iwe takalani nomboshaikwa nengoripiko takalani animazviona ndakachena guys kuzoti ndanyatsoburuka manyatsokundiona kuti ndakanyatsochena 6 asiku asi kana ndatadza isutu ndikutengesa hanzi details please thank you sisi will thank you yes I'm going to put a details ndichakanda picture ndobva ndakanda page racho ndobva ndakanda manumbers ake handika yes hanzi makanaka nhasi ndakamboshata ndakanaka everyday wepi kwana nai unotukwa mukati umu mwana wakubvumburudzwa hoti pepe looking like a hoti pepe alright guys saka nche ndangoti nditaura nchokuti kuenda kupati uku andika kupati hende tinoona zvikuitwa madiaris vana ava kuita pati madiaris hende munoona zvikuitwa nomwe vana saka imimi zvamunoita guys isusu patinosvika ini pandouya ndofaisa zvinhu guys imimi pepe pamunenge muchida MC wenyu anofaisa zvinhu andika ingave part function yechi guys I'm here andika just hola me tine package yemadiaries ndine package yemadiaries kuvangu uri mudiaries ndine package yako inenge yakachipa yekuti tinoitawo package kwayo ukazoitwa ndaraigwana ningi ndopandemba package weye munhu anenge araigwana ningi maraigwana ningi asi kana uri mudiaries package yemadiaries iripo totaurirana zvakanaka unondipuko ndokurarama kwangu handisi saka kutaurisa iko kuchipo chacho chokutaurisa icho chichi ngachiite kuti chiunzowo chingwa patebhu haikona kungotaurisira pasina handimuona saka ndinounza mafaro patebhu iwo ndipowo zvimasensi zvacho 50-50 square handitika hanziburukai moni aiwa handichaburuka kwai all white party all white kana kuti white and gold handimaona party all white kana kuti white and gold saka inini hanzi munouya kuuk ndouya mukoma direct no hatimabebe acho menchinditira ndouya handimukunyorora tsamba kuti vari kuuya kuno kuzotaura ndouya ndopiwa visa saka ini ndatoona kuti all white kaini zvaira gold ndaona kuti ndingatoporonga ndikaporongwa anabva ndokubloka ndakanaka nhasi wakambona ndakashata anabel wakambona ndakashata ndokubloka iti makanakisisa zvekunakisisa nhasi because ndakanakisisa nhasi yes thank you sisi Sylvia thank you kuti makanakisa naimi ndakanakisa kuafghanistan kana mangoti chivhiza racho ndosvikapo ndouya anondipa vhiza mongoti vari kuya kuzotaura vanotaurisa iva vandosvika ndopiwa vhiza
Mona. Saka guys, ini nda opta all white. Kuti ndinoti izvo kuzomisa magold inangu handizozvigoni. Zvingazondinetsa zvemagold. Ndikaningozviita zveall white. Saka paall white aiwa ndakukwidza ndenge ndapinda. Kana kabhegi ndeke white guys. Kabhegi kangu aka. Kabhegi kangu aka guys aka. Aka kabhegi kangu karipo ndeke white. Mona. Ndeke white. Ana black, ana umana faith anosake kuti ndine soft spot naye andimublock anoblock na madimini azani ndine soft spot andimublock zvokumanya saka achidaro anopenga. Thank you relationship coach Gladys, thank you. Right, takuenda kitchen party timbonoona kuti hanzi antimeli nashiti we see you here. Ndione henyu nashiti see me oh. See me, yes, see me, but you don't disturb me. Imbomira nimbopedza zvandikuita mozondifonera, musandifonera ndiri pakati pekuita maprogram aya munondidisturb. Saka mukaisa mamised call vanhu handisi kudaira mafoni zvachose. Ukaisa missed call yako I will see it. I'll come back to you because I don't want disturbance. Yeah? Chai? Yes. Because kwandi kuinda kunenda kapatako. Saka ndozosvika ndodi ndokanganisa matire evanhu. Andimazvona. Mashuwa kani tea wangu aiwa. Right. Ndakachena guys. Chibhegi changu ndinacho ichi chiwhite. Anzwa that yawas kumedza mati vari paside. Varongoti simbi yangu dhara. Varongoti simbi yamudhara. Simbi yamudhara. Hanzi nayo. Thank you Murora narasho udiwe Murora wangu hanzi muhle. Ndiyabonga. Aiwa. Anabo ini ndoitwa makeup andibhatari zvewe. Waita sezvi. Indinoitwa makeup ndo marketa basa sizvandikuita ano ndito marketa notoda number dzake so ini nango ndita makeup ka iye uchaona ma customer times 50 anditoona uchaona ma customer times 50 ni wandita ake makeup ini ndoko pesa vandapinda mujobeka ndita makeup ndongoenda kwaari undita makeup ini ndoto marketa saka vanhu vese vachauya mafunction esati chaita pa diaries iko zvino guys ndiye makeup artist wedu atenge tinaye achakuita imwe so titechida kuti kana ma picture achibuda paipaika tobuda tine makeup yekuti chero ma picture kaenda viral sei kunongonzi naimi makeup iyi vanhu vakaitwa nani ndozvatiri kuda tinenge takafanana tese asi tikuda full picture iri kuya praise don't worry iri kuya ndichatogwa picture ndisandaburuka ndoikanda sandapinda mupati don't worry sandapinda mupati ndoikanda picture anditika munyatsokuona mapicture angu guys haase show off ndiye kutengesa manzwa mukaona picture ndiri kutengesa angu mapicture haase show off nokuti ndinogona kutongochena ndisina kumbokanda pafacebook it's allowed but ndinototengesa ndotokanda because ndinechitengesa ndotengesa ndiri munhu anotengesa guys ndiri hasla ndiri mungwafi animashona. Marilyn Dube, thank you atete, thank you tete, thank you. Aiwa ndoburuka ndotora picture ndokanda. Thank you George Murukazi, ndakarepresenta Gweru nhasi. Machembere muri kuheroko. Represented by one of your own Chembiza. Tiri pano. Ndichaburuka kani anti Gladys asandasvika tichiri kuchinhambo mamwe minutes. Tichiri kure 19 minutes. Yo, let you thank you. Muri kuvhira mapisarema. Manews mazana handisi kuisa Debra nenyaya yekubika mafuta. Handisi kuita manews mazivano nenyaya yekuti ndobika mafuta saka handisi kuita manews. Handisi kutomboita manews mazivano because nyaya yekubika mafuta nemanews hazvienderani. Hatidi kuti vanhu vaita infection mafuta apinde infection. Manews anochengeta tsvina anoziya. Manews anotengesa tsvina mukati saka vanhu vanozoita kuzoita ma-infection hatidi izvozvo because ukapfeka futi ma-latest gloves aya ma-latex gloves wakapfeka une mazinzara anonoboora ma-gloves saka pana zvaunenge wagona. Saka handisikuisa manzara mazivano. Kwanzi ngauye ndite kudai kusangadza unodzoka. Saka guys ndozvanangoti vari kuita mapata avona naJoburg, Pretoria, Cape Town, Port Elizabeth, Durban, ndouya Botswana, ndinouya andimona ndinouya kwese. I'll come. Please mondibhukawo. Hauna kuti uri mudiaries zvokudaro woda kuenda kunobhuka meno munhu anenge ari kure uchisiya kubhuka sisi vako nai unondipowo kaini mari yacho anotonga wapo weni unondipowo une favorite yako unoti bhuka tose nefavorite yako saka kwatiri kuinda uku kwakatonetsa kwatiri kuinda uku kune madiaries 50-50 akati aiwa tiri kuda edu SIS MELLY vamwe vakati aiwa isusu tiri kuda tiri maziva nation tiri kuda ebhentete zvikanzi alright ngatingoitai zviri fe ngatitorei vese animaona zvikanzi ngatitorei vese animaona
ndinawo nometa uri mutema ka caramel kana uri mutema ngoshandisa caramel yekuti kumeswa kuglow wekuti setuma spots tuma maravara ungoita flawless skin yako iblack yakanaka. Inonzi caramel, anonzi caramel mafuta iwayo. Oh, midnight ku Australia. Oh, sorry yenyu, sorry sure. But munova ku exercise kuti mumborara masikati mumuka usiku kuti mumbota ketchup nesu. Mumborara masikati mumuka usiku paya patoti kunokuwa totanga kuti live kuti muite ketchup nesu. Saka munoticheka nditika kwedu kwakanetsa kwakaikwa tiri kuenda kupati kwakasvika pakune vakaiburisa mari vasikana ivanhu 2 vamwe vakati tiri maziva neshe toda ebhentete vamwe vakati aiwa isi toda SIS MELLY kuti zvanziwa right ngatiitei kuti vose vauyi izvozvo tiri kunodhumana ikoko maziva tiri kunodhumana ikoko ndokwatiri kuenda tiri kunodhumana ikoko ndokwatiri kutoenda yesu vanenge aripo vachiitawo kuda nhasi anenge achistima handizivi tetichiona chidzisa zvaunobika ka anenge achiti tobika so ndika Burkina Faso tichiitawo zvatetichiitawo asi techidzidza zvose zvoita kuti tiwane zviriko mazuva ano nezvedu zvakudhara handimaona saka toisanganisa zvose kune zvedu zvakudhara nezviriko mazuva ano kozi vana ebhentisi vanoita zvinhu zvemazuva ano zviriko mazuva ano handimaona vanoita zvinhu zvemazuva ano isi toita zvechinyakare handiti asi chikuru kudzidza handitika noti zvese zvinoshanda zvese it works handitika zvese it works zvese it works. Caramel ndinokutumirai Deborah munongoya kuseri komouya Deborah caramel iri pasi pe lightening munongoya kuseri kundokupai caramel itori pasi munongoya kuseri thank you Netipiri thank you saka zvanchatogara ndakaita chaiyo makeup yacho nezuro kustima unozati mina ndikutaurire panyaya yekustima zvinoitika Faith unozati kustima kunobatsira zvinhu zvakawanda kustima kunobatsira zvinhu zvakawanda kustima mafibroids ayaya handitika kune maherbs anoiswa mumasteaming wati zvimapoto zvemasteaming zvaunoita zvinobatsira kumaherbs chekuno kuti mafibroids ayadi akwanisa achishiringa sometimes koita zvimwe zvirwere zvinopinda muvakadzi muchiberekomo zvinodistroywa nekustima kustima kuri necessary kunozodiwa ndochokwadi aiwa ruva murozvi munenge ndo pane mistake ipapo nyaya yekustima haisi kuti uri kukwatisa beans unenge usingakwatisi beans unenge anti paunostima pane zvinotoitika paunostima paipai mafibroids vanhukadzi toita mafibroids toita macysts toita chii anoona saka izvo zvazvo zvokustima muchistima kana une zvinhu zvazvo vamwe vanotostima nemashizha emagwavha chaichaiwo kutora mashizha emagwavha otora garlic otora onion otora mashizha echazoti echi yes andimona vokanda no it's not putting things chiedza unenge usingaisi mukati kustima hanti inenge ingori steam isteam inenge chingopinda vamwe stima nepure water chaichaiyo pure water hesikina thank you kustima nehot pure water kwete mvura inozokwatawo kuti inozokudhomorawo kusasuku mvura iyi inenge iri reasonable kustima chake kuti inenge iri bhoo haizopisisi just kungoshatsa mvura yohot water iyoyo but anti kufesi munostima kumeso munostima 1 just steaming chete steaming is good kwai nhasi vadhadhairi zachanzwirira vadhadhairi havapindi mukitchen party havapindi mukitchen party vanototi ndikatosara ipo kuti ndototovadropa mabhotisto kati vanotodidropa vaenda kubhotisto kuzodzoka monditiona mona kumeso kunostimiwa inga 1 even kugundingikiri kunostimiwa uyu kubinzi uku but Faith kana usina mari kuenda kwadokta kana usina mari kuenda kwadokta odi alright nometa kunoya ku WhatsApp kana usina mari kuenda iwe unongone medical aid unoenda kwadokta untariswa kwasina unozati kudhara vana mbuya vedu vachikura neyona security kwanga kusina zvemadokta izvo kwakusina vaitoenda vaishandisa midzi inema vaishandisa mashizha iwaya maherbs ndo maherbs kai ndo avaishandisa unotostima guys vana mbuya vedu vakaka zvichembere zvakachembera zvekuti zvine ma100 zviripo zvakasingazi chinonzi dhokotera zvaingoiti stima zvaingostima caramel kuna agent anayo here mubvunze handizivi Kimi sindabva kutaura uzotsogorodza kuona live
Fibroids, cyst, chichi. Okay. Why Shugeta wants to be in my life? Now Shugeta. Remember Eda Shugeta to it. We are Shugeta wants to be aided in this life. Why could I'm TV? Eh, Dream TV and Tripa TV. SIS MELLY Diaries online TV. Tripa TV. Dream Tripa TV. Je pas SIS MELLY Diaries online TV. Shugeta we are Zumbani area. Beverly, thank you. Shugeta Ndruku get job. We are Mora Shugeta. Yes, Shugi. Shamara, and this will go to una volume, sha. Hauna kana volume iwe. Hauna volume. Go now, I'm not going to get it. Yeah? Go now, yeah, I'm get it. This will go to Many to open. Chama tu kuda pana pa ora inuzo toka chiwe utaufa. Terrible. Guys, Shugeta ana volume. And the SK Matama. As we can hear, Nanisika Muzini. Nanisika Muz. Shugeta to the quality Wakacha say, Anna Shugeta Wakaite. And Shugi is growing. Oh, Shugi is the end is glowing. Ani Matama and Muzona. Shugani Matama. Shugeta Ani Matama. Eh. Asani around the faces. Ani Matama Sani around the face. Ani face yake around. Stella Rindo. Uchirum pay you nice Stella. Thank you. Adzoka. Adzoka Shugeta. Ina diskumuzwa ebi muri kumuzwa ina diskumuzwa Shugeta SIS MELLY Ndevi. Ya zvanani asi iri pasi asi ndokunzwa ndepi yako Hapana zviri kufambere. Kwaenda kuglowa naiwe Shugeta kurambwa here kukuta kuglowa kudai Indatofonera kuti ndikuti nhasi muri kuita kunge zimukenda munoziva zimukara dzirimwere. Nhasi makadzi. Shugeta nhasi ndakapenga shamwari nhasi handisi kutangika. Ndashamsika kana ndichipinda palive ndikati ko murungu ndeupuko vari kushandisa akaunti yaSIS MELLY. Wajaira kundiona ndiri chibagwe ka nhasi handisi chibagwe. Koshamwari kwakaite munin'ina wangu ana iwe sha unoiteiko iwe? How is it? Muri sei? Muri right here SIS MELLY? Ndiri right asi handisi kufara munogorambana sei ise takatarisira muchato. Kuri seko kumhiri kwemakumbo kwamuri. Hakuna mwira mushe nenyaya yekuti makarambana. Kana kuno kuri kungonaya tanzwa nokunaiwa kana tiri kufara singaite nemari. Ko pakurambana. Nekuti zvazvinoita manje mvura ikange ichinaya zviya zvotaura zoti ane maguta gore rinori. You know. Saka Shamwari Shugeta kaona ka isusu haungati isusu tiripo takatsigira takamirira kuti musa zvino announcwa totoflyawo tichiuya kuzimu teti tichitoonekera tichimiramira tiripo tichitouyawo nemidziyo takanga takamirira kuti aiwa motikanya. Saka mudziyo mamakatengera SIS MELLY? Mudziyo tachatenga kana maguta mabasa zvoko tinorega totenga kwemiti mivenduka zvokudaro. Saka mari yacho iyi mari yacho hazvina aiwa mari hatipi munhu tinouya nemidziyo. Even midziyo yacho it's fine, you can still buy because mangwana tine muchato wagreatment. Mangwana tine muchato wagreatment saka uya ine midziyo totoisa kuna greatment. Wona ka imimi iwe mfana wangu iwe uri kuda kubhayiza shamwari. Isusu ana tikumuda kumba ita kuti zviteke fast andiona toba tinoita kitchen party muchato tinotouyako tinouyako ita kuti zvitike fast.
kutiza nyaya ari kujenga nyaya. Turn left. Wafuriza Shugeta. Shugeta afuriza. Shugeta afuriza. Shugeta afuriza guy. Koku block. Koku avoida mvunzo wangu. Kuavoida mvunzo wangu dzakapana ndikukuvunza. Mvunzo woyo. Ndikukuvunza wangu dzakapana nditeke nawo mvunzo wangu kusvika ndipindura. Kuzvambarira pamusoro pemubvunzo kudaro. Tuda muchato isu guys. We want to vana ana kana Shugeta ndo vedu zvekudaro oseni vanhu vangu iva ndichatatsa kuti ndakabhodzibwe kana singaiti ndona vanhu vakukanda zvimapozo zvokuda kurambana panapa kuda kutivhara. Dzokera naye apa. Dzokera naye tuda muchato. Dzokera naye. Shugeta. Haachadzoki. Yugi. Shugeta. Takutosvika. 1 minute. Tapadhuze. Tamudhuze. Chirega ndidzime guys. Ndoita live ndapinda. Ndurura nekupedzisira Shugeta. Guys. Chirega ndidzime ka. Konai ndikarika. Ndozoko picture ndotora sei. Picture ndotora sei. Asi ndongopinda nepicture nefoni yangu. Zvebasa. Asina picture ndozotokwa sei. Funga kuita mapicture ka. Kuti ndikandi. Nditengesawo. Nditengesa zvandaka outfit yandakapfeka. Inotengeseka kai zvekudaro. Tapadhuze. Tapinda tapadhuze. Tamudhuze. Izvozvo zvimapeti issues zvavanenge vachirambandana naso zvima issues zvinangana nebasa rose zvavanenge vachirambandana naipapa. In 200 meters, turn right. Ya ndichatogwa nefoni yaFather Diaries mapicha acho. Kwai regai tipindewo pana Shugi. Anave right. So wakatitaimira kupindawo. Saka wakatitaimira kuti chikadodai ndopindawo. Turn right. Wakatotaimira kupindawo asiwe. Dress code white, all white. Garai pano ndikutaridza ebhentete. Anondiona ebhentete. Ndatora here chinhu changu. In 200 meters, at the roundabout, take the first exit. Nditore chibushu. Chinozi chekuita samafoni ichi. Chinozi ichi. Kutoti kana bhatiri ropera mukati timuone life. Kwaitoni Father Diaries. Uda kuona Father Diaries ava Father Diaries kwaitogwa Father Diaries na picture na Father Diaries. Alright, ndichatogwa ndonoisa picture frame kumba. Ndichatogwa ndonoisa picture frame kumba. Chaitogwa ndonoisa picture frame kumba picture waita hako. Memzimuku, thank you. Ndichaisa makeup artist wacho. Ndichaita ndikisa ndatogwa ndichaita uyu. Aregai ndotogwa nefoni ndichatogwa nefoni dzanazuva vacho kokoko. Ndotogwa nefoni yazuva. Undipa unditumira. Ndotosvika kama. Kwaina Kimizi makaramba ndipa rasta waya. Rasta ndokupa. Rasta ndokupa. Thank you my dear. Ndoza mpicha frame kumpa zvasikana. Andipa dia kwaitogwa picture na Father Diaries agona andipa dia satombosvunga satotogwa picture ndoza mpicha frame kumpa. Tasvika tapadhuze 3 minutes.
15 minutes. Thank you Saloma kuti video nasidinge ndakanaka vasikana munhu wese. Ukaona vasiri kuti iwe makanaka une godo bata hana yako kuti ndine godo katatu ukaona usiri kugona kutaurawo zvinhu zvakadai tauro bata hana yako kuti godo ukuona kuti papinda zimurungu hauchinyatsokuona kuti pauya zimuamericano anozaniko dai chiedza maamericans ari kunetsa kwenyuko ndiva nani mastar avo ari kunetsa kwenyuko maamericans ndiva nani takwana ipapo kwaifana diaries nhasi asi mucomment section ndositi hangu nyaya navo mucomment section havana Facebook avo vanoshandisa foni yangu kupinda Facebook havaiti Facebook vanoshandisa imwe akaunti yangu iya kana chida kuona zviri kuitika padiary havaiti havana Facebook account avo nai thank you hako anzi kugeza kweme ezve isivaera moyo nhamba ndiri kupai Georgina nhamba ndiri kukanda nhamba ndiri kukanda hey ndikuyevedza ka ndikuona baba vachingodongorera vari ngodongorera ndabva ndatonyasaona kuti ndinenge ndiri kuyevedza nhasi tinenge tasvika ndimounga ndimomarai mashini. Thank you Stella. Asi wakatama kwa waigara kuya kuya na Stella. Hauchagari kuya kuya. Tinenge tasvika. Loveness vaudze zvako iwe. Kwai mota ikuita imbingaudhu. Shamwari chikuru kufamba shamwari chikuru kuinda chikuru kuinda nokusvika ndo chikuru kwanzi muri chidoko hori kuti tuka panisingawisi zvorevei hai tasvika hanzi nasimbi nefunga kuti makanzilisa nzvadzi yangu but ndazobvuma kugeza vasikana vedu vei imi mamuri kuona mukaona vanhu vachidana namoti zvekudhi ukaona vanhu vachidana namoti inini guys shamwari yangu murume wangu uyu shamwari yangu uyoyi ndiye munhu ndio mukana ndichingofamba nababa ivava nokuti ndio shamwari yangu ingandogara ndichikudza kuti murume wako ngaite shamwari yako murume wako should be your friend inhema here coach relationship coach inhema here mama murozve nyaya iya pari trick atimboimira iya anai iri trick murume wako it should be your friend guys saka inini handina shamwari ndogachiudzati handina friend kaini saka friend yangu ndipo baba zvokuti pavanenge vakatinda kubhova kaniseti waenda kubatsa nichitobhoikana because kana varipo tasvika rimona saka kana vakatinda tichitobhoikana kuti kana varipo tichitutukana zvezvitofaya rimona tichitombojinyurana tichitomborafurana zvezvitofaya ndo shamwari yangu rimona apo iye regai ndikutaridzei naimone kudazviro.com white munhu hadlisiwi guys vanhu vakachena white kuziva uni kupfeka yellow sei aiwa uyakuona shamwari maiwe vazara panze vamira panze maiwe vandimirira panze vazara panze maiwe machi panopindika sei bhutsu dzangu pakaipa fana kumira mushe vanhu vakachena guys zviri panapa dziri muchibhox I'm coming. What's going on? Alright, I'm going to book. Something is happening. Don't mirai guys. Mirai, so I have to butter phone. Mirai.
zvakachena vedu ingori all white. Pfeka usafety. Ukuziva kuti nhasi hanzi white iwe pfeka yellow. Zvaziva uziva. We'll call. Hey, you guys are looking smart, exquisite, good, beautiful. Yo! Are you live? Are you live? Yes. Hello, guys. How are you guys? Yo, you guys. You are looking, I don't know. You guys, look at this. Hey, come on, guys. I was also a kugodosha, but I hope you don't. Kuyoka una. Pizza kudai. Waone recipe mene mone full body yao. Nyatsotenderera. Wakuone. Hi guys. Hi. Hey. Murikaere. Hi. I'm here at a party. Are we live? Yes. Takamirira munhu kuti timuite surprise. It's actually a surprise. Muri boy. Kasa tisiri kuoneka. Hatisi kuoneka. Muri kundiona? We are at Tipa party. It's actually a surprise kitchen party. Saka takamirira munyenkiriki. Yes. Takamirira. Takamirira ka party girl. Asa it's a surprise. Oh, when I sakamira party. It's a surprise. It's a surprise. When I ate Masavenya. Look at her. You look beautiful, honey. Koku chinja na iwe. Ganda kwa itadi. Zile kwa ma products ako ari kushanda. Aiwa, unafana kusta ambassador wewe. Wewe ndio ambassador mafuta kwaka. Andizochugere. Aiwa vanatema. Nandi osandikazora mafuta haachukisi. Ndodari rimwe bhapara kumeso munoti munorishaya. Aiwa, ekugadzira iyo kumentena. Yekungoti ndimboglowa. Saita mapinduzi nechichi. Once you lost weight, ina ndine ma problems. Une hati break yokurambwa. Hati break yokurambwa zuva. Era bwerezu. Ukoramba iri. Rakatosiwa ino. But you leave me out of your mind. Ukoramba iri. Rakatorisiya iri. Anenge asina munhu usira. It's allowed. Anotamba vana vanenge vachimhanya mhanya neyadhi anotamba mwana. Abva kunyadzisa. Anochengera korona nemwana enda nemwana fara shape. Ngano vaziva. Mazano mwana ise no go area pavezi ukangotuka mwana wemunhu ka chero zvakaita seika itek newe vanhu atichadi zviya zvokuti unotuka mwana wemunhu anenge akandwa vana fashion police tuka mai vacho kana une grave vanhu vanokanda vanopinda vanokanda nevana havachaiti zviya zvokutuka vana havachazviiti zviya timu rakajamuka. With my gundu. Oh baby. Agamukaka.
Aka mkaka vaonda nestress yekurambwa. Vakasiwa. Aiwa, South Africa yagara nesikama. South Africa is well known. It's well known one. All known South Africa. South Africa vagara nesikama guys kuti. Manje mota dzakawanda chacha ndichichipisa. Do not make my mama cry. Make up dzose muzangu. Ndivyo ndakakuita uyozi wakwaya uchivhunduka lake akwaona uzojambisa. Aungasingambozvifungiri wena. Wakati vari. SIS MELLY. Hello babes. Aiwa, muzati kana iri surprise unovhunduka ifini mavemba angu zara motikari. Utopanika. Utovhunduka kuti kochi chiri kuitika asi kune bad news or something. Utovhunduka. Aripine. Inenge yasvika. Akutoziva achidai munomutora hapana mboti hapana chakuziva akutoziva. But zvakafanana. Tete mirai vari kurivhesa mirai wait. Murume wacho. Ndivo nemusoro waiti watikona. Aenda tende pamota. Ande pamota. Totonomutora. Hello girl. Atachema. Apa atani chema. Ana msota ndamsiya mbuko. Abata sakuside. Oh, takamira kuti apinde aburukira mota yanga iri surprise. Ndikupindura vari kutaura mucomment section. Tatakamira zvoti aningirira abude mumo yanga iri surprise ka guys. My great man ku SA iri asikana, my great man ku Zimbabwe. Ndikune chibridal shower yangu. Jadi, yasa kuona. Music is out. DJ. What DJ? Yes. Music. Kaziva nesheni kari kuningira kari kuchaka mwana kadiki kari kuchataka. This is our surprise girl. This is the surprise girl. Nemana. This is Nana. Oh, Neoskana. Mano yani 16 go. Mwana mudiki askana. Aiwa zuwa rikaya ite fast jet hamusi kuona kuti muzuwa nation mwana uyu. Hamusi kumuona kuti kama nakadiki. Isi tinoziva veda tinotangosvara zvibatiudzibvisi. Asi chati kubabira hedu show regai vambofariseko zvino. Chati wabira hedu show yavo vasiye vakadaro. Chati wabira show. Aiwa ise prize guys. Anti yanga ise prize. Akunopfeka zvakanaka yozvo. Ndakasiya. Otherwise, vaitaura newe. Makachala mokana tete SIS MELLY vasiya chihu ndakarokwa. Otherwise, waikaura honewe kana ndiwo ndizvo munhu wani zvose izvo. SIS MELLY. For what?
Dzoka kuchihure. Dzoka kani. Munhu ane makore mangana ari mbatwenga mupingo unoda Wongombanduke. kutize ndinda kusekasi. Ndinda kumsekasi. Unotize ndinda kudandara unokugwara iwe. Wona kana ndiwa isingu inganzi munhu muzvinhu zvemunhu wani zvese. Ndizve munhu wani. Aiwa zvite. Ndizve munhu wani. Makaita basa mukasiya chihure nokuti tongona ini mahure muchirimo hatichipo wanokoneswa navo mahure avanaozve chihure naiwe kandoda wani kanotiotiotia ndosiya nditsvagire izvo naiwedu indoda bharanzi nemari chakupedza shamwari ndapera garo hapasina garo rapera anyway naimi ndokumbira chinosiyiwa chihure kana kune kwekuchisiyira kana kune kwekuchisiyira mene kana une kwekuchisiyira naimi haure achimbondiudzai maireji yafamba uchingoitwa ndakadzora kwakabvakwa ndane new vagina mene ndiri pa00 mileage saka wapawadzora pavisati vapinda kana 1 kana 1 mita hayo kana tsvendo kutsvaga nemamutsvagiro murume anongondidzika mza indoda bharanzi rine mari risingagoni chirungu unava iwo nemari here una nemari aiwa totitenda tobroka tese moshanda mose aiwa ndozomuhurira ndikaita murume asina mari ndomuhurira hanzi usafurira hanzi kuchihure vaniwe mangwana ningeri vhaira kuti mahure tiwaiudzanodzika mangwana ningeri vhaira viraoni kuti mahure tiwaiudzanodzoka kuchihure handidzoki dzoka kuoneka unomborohwa 2 minutes umbotidhumanisei umborohwa handidzoki akana ndasiya chimudara kanjani kudhumanisa ndisiye chimudara todzoka mana kuna kwachoenda tochidyisa zviti pana mumbuya vandoziva handisati iwo hauna usatobonza just because dei waindisa dei usina kusiyiwa usina kusiyiwa napirikisi naimene mupirikisi akandisiye hausiri wakandipana kuti zuva kuda umanye ndiye namba one kuti kwaisiya pirikisi ini ndakanga ndagara ndikuzodzana kuti siya iwe uchita naro togadzirisana ndomuda urohwa black iri haufuna kusiya uchafa iwe kana sisi akumbira regerero unotanga nepfuti uchizobvuti sisi kana kwakuri kudhakwa wakahosiya wani ndakabura chimanya ndakabuda chivakati bhuta anga kuda kutageta face airova zvasingaisi face wakanga waita black pandakazotagata ndakaona kuti zvaipa paya waunga waita wakabuda black iriaria asi ndikazi beauty yesemusango ndipo ndakaona kuti vanhu havaona havana kuzviona kapaya makeup yange yakavhara ndakazobuda chimanya apaziva kugaya kuti wakambonditisa live uchiprotecta munhu wako uyu ukandipinza mukati menhema ndikamira ndiri pamukawawo kuti haiwa kani vanhu avakananyava vanhu avadanani please sure unotori nemusikana wataura shure uku ndichire ndakahokupira regerero the people want drama ndakataura chokwadi chokwadi waburisa palive wega wataura kuti takadana tikarambana ndaarokwa saka ndaikuzovanhu vakati simeni makaita live pano ini uchireverera ini ndichizuva havadanani vanhu dzokai pano kondakazototi aiwa asikana munin'ina kondaizodii pane pandaizodii ndaizotakafukidza dzimba matenga handiziva mabhadhare faini today mabhadhare sorry imakati the people want drama give them drama they want drama give them drama takavapa drama muna kunekigwerewe 5000 viewers makanakigwa ipayapa kunge mamusingamaepisodes acho ndapinda pataiti ndopinda pataiti ndambakurambira kati zuva ka inini apa katsvaga umwe munhu iwakati aiwa sisizvinoitalavu regai ndikudziye zvinoitalavuakapisiwa kanzi makandaziva pasi pebhasi you through zuva mina wenyu muri enemy of progress munomuvenga mune fake love ndikati hamusi kuziva nyaya nyararai vaida kuzviwa iko zvino chimitawo sorry mazivanesheni maindituka mazivanesheni makandituka muchinditukira nyaya yanga iri planned aiwa chero nyaya yanga iri planned handiti iwe waitukigwa kuti you were part of it the fact that wakaibvuma ndozvaungosvikirwa aiwa ndakatukigwa kunzi maisa munin'ina wenyu pasi pebhasi katora side raprince asi handiti that was the main idea of the life kuti tisewe pasi pebhasi ka tikonzinze kuti iwe haudanani naprince saka ndozvanda inaipledi naiko chashanzikasvikazobuda tinzikanisaona naprince airuza dili airuza macontractsaka anokanganwa here paanozokwisa akazodikwa macontract anozokanganwa here ndobva zvakandirwadza ini kuti after all zvese sure all the bashing all the what une mamiriro wakamita ndakamira
I used to cover for that black ass. After that, many so kubagura face say anishavira urombe. You thank you. You see, oh, the people want drama, give them drama. Oh. And I was takanakirwa musiuya and keep up the good way. Takamirira kamunhu kuti achinje. Akazochinja tozoto motora changobvisa life. Aiwa kana baba anishavira urombe. Guys. Vanishavira urombe. Kana une munin'ina wako kagaizika. Rudo. Akauya akati aukwanisi enda karamba. Munin'ina wangu aitoti. Saka ndikati odyisa baba mukuru unoramba. Mune godo ne relationship ya mukuramba kuvhara. Izve uku zvaiti ndaive ndiri pakati guys ndandiri pamukawo. I had to play the script well kuti zviite. Iwe Dre uzvibate musoro bhangu. Vanoblogegera vana musoro bhangu. Anti Dre rasta no zvinoitika ndakambokudzai rudo haruna member sha. Pafefe rudo haruna tanzi ndakangwara. Ndochokwadi. Handana saska madonzi ndataurawo. Madonzi ndataurawo. Chavatsvaga zvedu toya kufumura. Unogona kusiwa nemurume uri marriage coach. But nosiwa, stop saying ndakasiwa. Ndizvondigowa. I left. Unogona ngosiwa. Ndo zvinopa madiaries maware kufunga kuti madiaries api indizwa madiaries. Muzuva nation. Ko tiri pamuzuva nation tiri madiaries asi muzuva nation ndomuzuva. Oh, unenge wakuwapa maware akakuti ungasiya mmenyeketa serudeso. Zvimwe zvinhu unozotiza. Unenge uchashingirira. Zveruda zvinostaira mwana medu can you believe kuti ndatedza kana ukama musoro boss. Zvazvi hazvina member shama zvavanhu apa panonetsa shama. Rudo. Hanzi love inoita zvese. Zvanadire kurida kugunzi kwai ndataura ipapa pamusoro bhangu. Hanzi zuva unblock me. Ai, wakati ini zvinondibhoka kuti unouya kupedya kwangu wondituka, wondizvuzvurudza, wapedza woda kudzidza kubva kwandiri. Woda kuti tete ziva let's teach each other. How can you teach each other? Ini ndofara kuti let's teach each other. You guys teach me, I teach you too. But wapedza kundirova kuma streets uko kutaura pocho. Oya papage yangu but let's teach each other. How do you expect to learn from me when you can't even support I was? Anonzi ziva hure vanomacha kunzi hure. Ndio Facebook. You are sitting. Apedza ipapa. Woda kwadzo kuti hure osara oga ndiri hure. Aiwa. Apa kune kakutuka maka neutsinye mukatiso. Hapana kama kanenge ka personal. Unotuka munhu ne personal. And it's very good to see you. Ndiri pa break. Uzandaburuka ndege box Zimbabwe nasi. Meli wakachena ana saka mamisa tuka kuchihure ngani meli. Ungati mukadzi akanaka ari mbale. Ndigere azviti. Tungovadyisa kani. Aiwa kuvadyisa. Tinomwe baba so. Kuvadyisa azviti. Paya wakazondipa mushonga wako wene mapaipa yamai mwana. Meli ndichenese. Zvemishonga ndizvigona. Zvemishonga ndizvondichenese. Kana meli ndakambokwanisa ngopi. Ndakambondeda kunganga kaini. Aiwa meli. Aiwa. Ndowasiya. Watya kuti ndati handeto. Asi wati mchugure chidzoke makanasi ari mustrita. Tovadyisa baba mukuru. Tovachaita chidzoi. Tombenda kuchihure tokatadzoka. Hapana kwanoenda. Ari kukuona ndiri kuona hawo. You blocked me long time ago, please unblock me in Soro Banku. What's I like it to come I would have blocked you twice. And that's your Father Darius. Father Darius does not deserve all this. Father Darius deserves Melua last year. Uyu. Mayaka mamone. Nyasa dai so mayasa ukone yo. Zvinje munhu wanizvi. It can't. I refuse. Kande kuchi. Kufuna kweli kamberi nechihure ine vamwe musikana so. Kwa mboni soro zvimapicha newe. Mira ngusore pane musikana iyo musikana so yangu ine batulo. Chinonzi ogabongo. Anzi ogabongo pati. Uza munhu so kameli chero yombo yako ya yombo isha. Let me keep quiet. No comment. I don't go too many shit. You don't ever want to see that person. No, you didn't. Never. Oh, poof. Tusangana pakaitirana mai. I still vasikana iwa. Hata nomara isha. Tese unoziva itirika ndibodza vanhu. Andisiva block. Koma ka block makawanda kaimi.
aiwa inini aiwa vanozotuka nemapersonari aya aiwa hanzi vatone dhiresi rako fashion police oh iro kwaina muchembere ndambobuda munhikikiri fashion police ndambobuda musaga buda muchembere unozoka pisha nini ndakutora mazanisheni shamwari mira nditogoniwana wako moziva mapedzere fashion police mariona kahipu raSIS MELLY harisi hipu remumba iyo rega ndiko mira onaiwo muri kutorwa here imi handisi kukutorai picha ndiri live inini am live torane aiwa Melly unozotanga unetswa nditumbire mapicha yangu ndirikashandise avo avo timu rakablokwa nazuva makawanda makaitei nyaya yekunhingirika maititi reka ndimbobloka direi wozomambloka iwe wozomanbloka ndikubloka vanokutauriso unozomunyorera kuinbox kuti please unblock me ndakablokwa nazuva bye ari kutaurisa ndari kundinyangadza my phone is ringing. Hi, hello. Vanhu vekuda virginity apa. Ko virginity yangu iri pademand ra? Iri pademand. What is it? Instagram, don't say business. Don't ever say small. Business rega. My personal yangu pa social. Oh, don't want my personal life on social media. Ukwana ndariburitsa ndendacha. Otherwise mwezi ndakavanza. 054. Ndakudawo mafuta Melly. Kuyeti kuti kupenya kudai. I'm jealous. Tato, my jealous go. Yeah, Jelly. And this Zuva, please unblock us. I'm going to unblock you, don't worry. Takamirira munhu ari kuitwa surprise achinje kuti tigotanga mira pane fona ndotorwa mapictures nayo no Melly petronera pane foni yandototorwe nayo iye iti pane one so iyoyo chaubo ndokuri tinekumbira ka woti kana nazuva ndokumbirawo iyoyo inobuditsa zvose hanzi virginity iri pamarket ndichamboibhidhisa pana baba kwaizuva ndine chinonzi alteza hanzi ndine alteza ndipo virginity alteza inodhurota mari kwaisi 5,000 US alteza yemari tiri palive saka ndongobuda ndakadaisa hanzi zuva nyaya dzandashambara dzadzichipisa vanhu imimi saka ndalenda nhasi zvasina ndikudze kuti ndiri kuzima vavengi zvetokuzivai todigwa jecha ndanatora picha todigwa jecha munhu muzimbabwe naudzwa kuti ndiri kunda kufamba sedereiko gogo chifonyo hanzi ine chifonyo Buda. Manditorewo inobuda ganuko kana obuda na vakachena kana nemasikana alright ayo chiwororo chabhari alright Why SIS MELLY tell your sister to unblock us? As you block her, you saka dei wako 400 vavhurire
Vavhurire. Ndichakupasire mabhosi. Chachinjera. Akamirirwa ka. Akamirirwa. Madam. 2 minutes. Sorry, mama. Chitora kapicha icho. Aiwa. Mama, tinataura mama. Aiwa, makaiso masimu. Eka, Live ka. Ari kutsva mukadzi wamukoma. Aiwa kadi. Aiwa bo. Mabhiza. Aha. Thank you. I need that quick. Nandi uyo pakati pemamonya 1 minute. Kashoti. Akwenda kapeka flat. Why ingo yakakadaro? Because mbona kapicha yacho tungetizeka. Sas manyon. Boyere. Ndatomboenda pakati pevanhu vacho. Pamamonya Ndamboenda pemamonya isayo. Iwe pemamonya mani. Anosvika. Anti one. SIS MELLY hands makachena. Thank you. Zuva hands nasaula kuchena waitei vanhu. Vari kuto ari kuti akachena zuva hanzi dhayapo. Why are you choosing violence? You know how many meters this is? Why are you choosing violence? Hands begai masimu issues. Yeah? Or something to eat. Why just wear a white blazer and simple t-shirt? Imi! Siane ne dress rangu munoziva zvandaripfekera. Pamambo pazazo decide kunzi ndikupfeka iri murumboza zviri kuitika. Ndiri basa munhu dzandopfekei. Ndatobhadharwa kupfeka dress irori saka please. Ndichenile. Sorry, oyi vana venyu.
Chakalaka. Munenzara here ko guys. Are you hungry? That's the getting bozona up. Are you hungry guys? Sorry, you gonna munenzara. Indria memkati. Ndopiwa mo. Wakapariza zvinoita zvekuongorora vachidya atoone nzara. COVID hakuchina shamwari, siyana nesisi. COVID yakapera hakuchina. Mask police. COVID is gone. Yakwana. Ane papa sasa. Vision here, Sazabo, Kasaiti. Vane shuwere vana kusama surprise masombe kudai buffet. Ndoda a little bit of ndoda a little bit of everything. My titi. Flower salad dressing. Finish. Salad dressing. Rest kana shuma ndoka chipama. Ah guys. Kumaita sei? Yeah. Dan. Kuya. Dan, please. Kana muchinzi my kitchen party. Kana chinzi my kitchen party. Wona iwo vana vamwe. Right, ndapiwa phone na mail ndakuda kubloka vanhu vese. Ari kungotara pocho mai venyu havapo pano vaenda. Taurai tinzi. Woneyo kana ndimiwo. Kitchen party. Kitchen party. Wobva yoti right. Kitchen party. Wobva yoti he. Wakutanga kitchen yosho. Kitchen yakarongeka. Haisi kitchen yepondo ba. Usajairire Bennett Reed. Haisi logic. Umu muneyu. Zvimwe zvakaputirwa zvisi kuoneka. Right, mai venyu havapo panapa nhasi toda kubloka yanotaurisa. Handetoni. Muri kunyatsomboona here zviri kuitika panapa. Maiswa maoko astepmother good. Kuzoona muwanbulokwa mozati mera anobhuloka vanhu vangani. Kuzoona vakutsvagai mublock list akukwani blokai. Right, taurai tinzi. Mati kudini dress rangu? Right, I say dress rangu. Oh, thank you, just put it there. Taco. Maiswa maoko astepmother. Ini zvaona nedzungwa ndidi. Mati dress rangu raita sei? Pindurai imi. Hanzi perfect rakachenesa. Exactly. Wona wedo maraso hopes. Why? Dress rako. Munoziva zvata ndipfeke dress iri. Do you know how much I got paid to wear this dress? Saka press. Ndongonyengwa nedress irori.
Leave my dress home. Rega ndichonoriposta muone zvokutaura. Taurai mati dress zebedhiro. Kamwana kazadza imbako. Muchikashora muchikatarisira mbodhoro kamwana kaya. Kamwana kaya kari kuroka Russell Hobbs one logic yekwe LOG IK. Ndoye kazaramba mako. Muruwane here mama ningiri kaya. Yeah? Grass. Hatengerwe tapa is just expensive plastic. Toshanisa glass. Yeah? Grass here. You want a grass? Hi, darling. How are you? Nice. Okay. How are you, mwana uyo? Yo, wekani. When I mwana uyo kani. Yeah? Look at this pretty, beautiful girl. Shamwari wakachena matuzi. Akundi. You look beautiful, sweetie pie. Right. Reganchi kudzosera kuna mai venyu. Magona kubehave. Wona iplate ya mai venyu. Moshati mahips ari kubhebha. Oh. Hadyire kunyara uyu. Iri simbi. Ndati maiswa maoko ake manda. Anongotara zamba sente saundo kublock. And she's 21, 22. 21, 22 somewhere. Guys, mwana uyu akaroorwa kuchechi dzeapostle. Saka tinopfeka zvinoenderana nekuchechi kwake kuti tiakomodetewo tiakomodetewo vekuchechi kwake. Tiakomodetewo vanhu vekuchechi kwake nekuti akaroorwa kuchechi yeapostle. Saka nhasi tinenge tiri vana madzimai. Tiri vana madzimai nhasi. Ndokana kapfeka bhurugwa nai. Aiwa tiripo. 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 Ndasho ndokana kapfeka bhurugwa ngatipo. Wakachena wani? Wakachena. Pai simeni tsvakirewo murume. Nayasikana. Varume vari kuposta via kumurongo. Rane mari anini. Anayo. Rane mari. Nakachitsvakirawo kachangu chine zida. Very good. Thank you. Yes. Pane mazondo. Sura yenyu ningiriki. Kuda zondo. Unoridiwo usina murume naye wesu. Zviri kutsvaga zvenangu. Tsvagirewo vakati mukosoro. Nabasa dzakaita sezvimwe dzane mari. Aiwa zvelanguage yatiri kitchen party yasikana. Yatiri kitchen party tutaura yose yose. Utayakona. Tiri kitchen party anditi naivo vanokwirwa vanhu vekuti maposera. Kitchen party yaina munhu. Wakona maposera kizhinji ari mupayment. Murau. Anogara akapikwa mumba kwangu akatozara mufiriji wese wamuzi nezikosha kwauswa mufiriji. Iwa ebhifu aya masipo kutrotari. Wasira zvishuka. Murume anokugona here wezuva. Unodhimanga chimani. But madhimanzi ako. You are too dominant. You are. Akura. 20 years akura.
On 25. On 25, guys. What is about to life, guys? Ah, this is the nyama. This is the nyama. Chikunaka zvekuti chikafu. Newezwa? Muri mapedza madrinks 3 ayo. Palai. Palai, udah mau ngomong. Já chegar. Disse mas vamos dar kudyara za nenyenzara. Andari kudyara nekona. Hana sadza uyu. Maruoneka. Chati ari kuseri kwazuva. Ari kusure kwazuva. Kuwasi bangunadini? MC hadizivi nituvyani. Kuri MC. Yadi. Fresh. Yepani. Oh mama wacho. Yabona bachirenda. This entire place. Sapane munhu ari kurenda place. Ari kuharana place. Pane munhu ari kuhurira. Vakarongeka. Chamaona pa live iyoyi. Uya nepresent yezuva. Uya ine present. Yeah, you. You. I'm the president. Why? Why?
Slow to take away. Alright, chireka ndidzilise ndikodzoka kana program yatanga. Mirai ndidzime ndikodzoka program yatanga. Neniwo ndimbochaja phone. Mirai ndidzime ndikodzoka program yatanga.